kuma panza kusira ka iwo zvaunongoita chete uyu kawani kawani wesa kufiringidza kana mamuna munyumba kumbo shupa kuti anonoka ufika munyumba aguna kuti kana kuti chanjani ngoti tsoti kwaveni kama na sasati vave nemfumo kubva vakatinzwa vasati vave nemari atinotenga mfumo asi mfumo vasvika uya vachikutsvakira nzvimbo vakati mfumo kutenga mangwana zvino ndiye mangwana here udze gogo vako vakutengerei mfumo kaunovatireko iwe pachikoro vamwe vachidzidza iwe hana chimbofunga homework isina kunyora unyore homework nenguva ndinenyuya yanga pano wakambosvika here kumwana kunanyuka mautaundi kadoma ndava nenguva ndina kumbonzwa nezveikoko mwana anofanira kugara achionekwa zvinoitira kuti chi zvinhu zvifambe zvakanaka ndapakafa mai vake ka hatina kumbozoendako kusvikira izvezvi pakangosiyiwa uyu ningi nyaruva mwana ndingada kuti avonekwe kuti ari kugara zvakaita seikoko haichokwadi mataura dama ipapo sekuru tarisa umwe mwana anobva kuvanhu anoratidza kuti akuda mumba iwe uchange wabuda mumwena iko ndinokurongedza patebho chaiko chaiko kutotonetsana newe ibva patize nayo yako nokuzadza tsvina tarisa zvakaita info unze mai vako vakushambidziwo kana uchiye kune vamwewo kwete zvekuiwe wakaita tsvina kudai ndakugara nzvimbo kwako usaonekano patebho kwako futi uyu nyungama kubva nhasi ndiye akurongedza pano zvandatoonaka ndezvekuti imi muri vaviri muruda taimu saka inini mandida kupai taimu yenyu yekuti munyatsotoronya dzeikumbezi indina nyanyoda tanda chabhepepe rekukurumidza kusvika pano zvino manje ini ndiroga kuti ndichikupai nguva manje moida muruma menomo munopeze nya dzenyu kaaaanhede kana mukada kudii ndakupai alaudi yacho ukangonogora tsoka zvedu zvadi zvaita ndomubvunzani kwenyu kana baba vako pana vana kana adhoneni nokuti ndinosota things ndinoita sei munosota things ndinosota mwanangu wazvinzwa ka hongu iwe ndiwo unenge wapanyanga kana imfumenya nati ndoda kutengera pano nokubvunza nokuti ndinenge ndatogadzirisa ndinge ndasota things nevamero vana vagezera vageza saka kutotaka mwana mudikeni asikakwasi kuona kuti vana vana kugeza tsvina kudaiso newe mienda asinoshura he uri kuona mari yeigo pana paivo asinokupana ndabasa nemari kaya kurumidza kutora vanaa vanogeza iwe nyukama uri raitiwe nyukama enda zvavo kuchikoro mesi napinza nemunogeza izvo zvapinda papa ungaitaura mayekoadi kuunze dai ndakakufira pachingwa kaiweyo watii dai ndakakufira pachingwa iweyo dai wakafa zvetove nani uza dai pepe wakadya chingwa dai wakafa chingwa chipi chandoziva nomutaurirei kwaimi haya ndo mashoko andamupa mani achanozvionera ikoko.